The former South African president anozikamwa Thabo Mbeki panguva inoi auya achipa warnings to the ruling party ZANU-PF their moves avari kuita ema-constitutional amendments. Panguva inoi achivaudza kuti no, zvinhu izvi takazviramba long back, and panguva inoi we are slamming, we are stopping ZANU-PF's constitutional amendments anoonekwa kunzi it is going to change the way Zimbabwe conducts its elections, term limits nezvimwe zvakadaro. Ndokuti subscribe or like on the bell icon. TV na news day tinosangana nedc Thabo Mbeki long stem extension mobudanyi kwamshinzi in courts. We conspired in the region and we said we do not want this in our region, so we had to stop President Chiluba. We had to choose the cleanest, most honest person with the moral authority to tell Chiluba, no, we do not want this in this region, and he was stopped. Mbeki slams term extensions. Former South African President Thabo Mbeki had warned African leaders against manipulating constitutions to extend presidential term limits, saying it undermines democratic governance and regional stability. Doma developments are kuda panguva from South Africa. Atiri kuona kuti Zimbabwe inyazozikanwa kuti is an ally of South Africa, and panguva inoi kunokonekwa kunzi its former president panguva inoi oya achitaura mashoko anoonekwa kunzi ZANU-PF panguva inoi inenge yatodumbirwa, inenge panguva inoi isiri kufara nazvo. Panguva inoi chinonyatso kuona kuti zvinhu zviri kuda kuitiwa panguva inoi the ruling party ZANU-PF zviri against the will of the people, zvino violate the constitution, but zvinokwa kunzi zvinenge zvichingo maintain or to keep those in power extending their terms, but on the ground citizens anenge achionekwa kunzi they will be strained, they won't be comfortable in these developments. Developments ari kubuda panguva ine muRezimbabwe. Mbodzi mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa, pinda kumesection medu dzafungiro enyu, musana subscribe or like pamwe chete noturn on the bell icon.